pamusoro ivakuru vedare ndadzoka zvekare ndine small update iri panapa yandangotambira ndiri kunzwa kuti zvoni so far pane 37 bodies ndo dzarecover from Lake Kariba. Zvinhu zviri kurwadza, situation iyi haina kumira zvakanaka, kuona namba yakuramba ichingokwira ichingodai. So the Minister of State for Provincial Affairs and Devolution for Mashonaland West, Honorable Miriam Chombo, has confirmed that 24 more bodies have been recovered from Lake Kariba. The latest recovery brings the total number of bodies recovered to 37, following the 13 bodies recovered yesterday. Search and recovery efforts are continuing as authorities work to account for those affected by Lake Kariba boat tragedy. Ndo mamirire akaita nyaya dzacho hama dzadiwa. Kana ndichinge ndazosangana nenyaya idzi, I will be back ndichikuonesai ndichikuudzai kuti zvimwe zvinenge zvaitika ikoko zvinenge zvafamba sei ende zvinenge zvaapapi, but hazvisi kufadza izvi. Kuona nyaya ipa yakusvika izvezvisoka hazvisi zvinhu zvinotarisirwa kuti zvinenge zvichinzi munguva yatiri in this era. Because inini what I expect kuti kana munhu wese ari kufly ari kuda kufamba nechibhoti cheche, safe it first. Panodiwa zvima floater jacket zvezve pamunhu wese, because some people they can't even swim. But ndakatarisa pama videos ndanga nchiona ndakuona kana wana chitambidzwa che floater jacket, zvinhu zvinondirwadza, moyo wangu unobva wadzira kurwadziwa wese. But wakomana vanhu ava, are they telling us kuti havazvizivi here kuti panodiwa floater jacket? Kubva rini pavakatanga kurana chinhu chacho? Because inini umwe chimwe chinhu chakutondibhowa, ndambonzwa umwe achiti ndakachimbochikwira chinhu ichocho 1979, vamwe vari kuti rakatanga kufamba 1985 ndo parakatanga makore acho anodzoka ovhiringidza hauzombozvizive. And the sad news again, pari kunzi captain wacho anga ari kurwa bhoti iroro akafa futi imomo. Ndio imwe nyaya iri panapa muri yeZimbabwe, ndoda kuti mugare maziva. But zvinhu izvi zvinorwadza moyo. Ndiri kuti kune hama neshamwari vakafirwa nevadikani vavo, zoro nyaradzwai nashe. Tiri kutongoti nematambudziko. Situation iyi iri kurwadza munhu wese. The moment pairi kukurwadza iwewe, isusu iri kutirwadza more. Nekuti inyaya dzatinogara tichitaura everyday, tichionekwa kunge vanhu vanopenga, tichinzi ana mupengo lizwe pano tichitaura nyaya idzi. But nhasi tarisai pazvasvika, tinenge tichizviziva zvine ma consequences zvinezvi.